Mukomana uyu anonzi Sengezo Tshabangu ochizosvipiwa nethe ruling party ZANU-PF after vakomana vethe ruling party ZANU-PF vaita move Sengezo Tshabangu asingazivi azongomuka achitongonza kutongoti mukomana zvaendwa. Sanapera mashoko atona kuti aiwa nyika yose iri kupembera pamusoro pechitiko ichi. Totibva wasubscribe like otona the bell icon. Timna The Standard Zim newspaper The Standard rosika nenyika yose. Vakomana vanopinda muzara nhasi vonyora vachiti self-styled Citizen Coalition for Change Secretary General Sengezo Tshabangu is crying foul after rival faction leader Wishman Ncube received a huge windfall under the Political Parties Finance Act. The Standard can review. Thomas Kwanambula tagwa panapa newspaper aiwa read The Standard. Hatukona vana chiti Sengezo Tshabangu aiwa osangana neeshock mupenyu hwake vatona kuti aiwa vakomana vanomuneglect. Chivina kuma section anodanyora chiti is ZANU-PF now running with Wishman Ncube. Wanopinda wanyora achiti Ncube is a criminal. How dare he? Wanopinda wanyora achiti ZANU-PF knows how to play opposition. Wishman Ncube did not even campaign or attend any Citizen Coalition for Change rally during elections. On what basis is ZANU-PF giving him the money rather than showing a middle finger to Tshabangu? At least that should teach traitors a lesson. Wanopinda nyora achiti zvagara Tshabangu chaive chipopi cha Wishman Ncube as arranged by ZANU-PF. Mwana wanyora chito anzwa bata. Wanopinda wanyora chiti there is no way ZANU-PF would fail to reward veteran sellouts in favor of mafikizolo. Mashoko anobuda chikomentwa nevanhu pamusoro pechitiko ichi chatikona kuti aiwa Sengezo Tshabangu aiwa anozikamwa kuti ndiye mukomana akabhowa vanhu aiwa kutanga kwegore rinori nekupera kwegore rapfuura raiva rema-elections. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Vabvira comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.